mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Ndegedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadii zvenyu mukoma. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 52 years ekuberekwa. Ndakamboedza kutaura nemi, it was last month. Unfortunately handina kukwanisa kuti ndinge ndichikubatai. Ndainge ndichitsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira as in ingava n'anga, muprofita kana kuti pastor nekuda kwezvainge zvichiitika kumurume wangu, but since passed away murume wangu akatanga kurohwa nezvinhu kutanga last month. Saka aiti akarohwa nezvinhu, dzimwe nguva aikwanisa kungobatwa kana nestroke. Abatwa nestroke kudaro aitorikavha kutoita munhu. Akatombogara muwheelchair for 2 weeks, but then he recovered. Tikati zvimwe kuda zvainge zvapera, dambudziko rainge rapera, but zvakazodzoka nesimba. Zvinhu zvacho zvainge zvichimurova. Ndopandakabva ndachizotanga kutsvaka vanhu vanondibatsira, ndikambouya kwamuri, but handina kukwanisa kukubatai. Saka murume wangu akazosvika pakufa. Murume wangu akati afa, dambudziko harina kupera. Iko zvino zvidambudziko rava pamwana wangu mukomana. Mwana wangu uyu mukomana ainge agere nemhuri yake vari kuNew Zealand. Iko zvino ava kuno because ndakati kumuroora rekedza hako kuendesa mwana wangu kumental institution zvainge zvotaurwa nemuroora kuti mama inini ndazvikoniwa, zviri nani kuti ndiende naye kumental institution because ane dambudziko rekupota achirova madziro. Dzimwe nguva anokwanisa kungotsamwa ototanga kungopopota achitaura ari ega. Zvinhu izvozvo zvinenge zvava padhuze nekuda kusvika. Kana akatanga kutaura ega anobva atanga kuchema achiti pane zvinhu zviri kumudyaidya kubva kumakumbo kusvika kumaoko uku. Hanzi zvinenge zvichimudya zvichimurova zvekare sezvainge zvichingoitika pana baba vake kuzonosvika vachizonofa. Saka ndauya pano papeji renyu ndikuda kuti munge muchindibatsirawo nemafone numbers evanhu vamunoziva vanenge vaine masimba avo vanokwanisa kundibatsira. I am prepared kuti ndinge ndichisimuka ndichibva kuno kuUK ndiko kwandigere nevana vangu nevazukuru vamwe. Saka I am prepared kuti ndinge ndichiuyako ikoko kuZimbabwe kana mukangondipa mafone numbers ndikwanise kubatsirikana, nekuti I do not want to lose my son. He is my firstborn. Zvakaitika mukomana zvekudai, nyamurume wangu isusu takasarudza kuti tinge tichizotenga imba tichiti tainge tichida kuzorelocate for retirement. Saka takabva tachizosarudza kuti tinge tichizotenga uri musha after tapedza kuvaka mutown. Tapedza kuvaka mutown tatenga musha tikatanga kuvaka. Sezvo tainge tisina hama idzo dzataikwanisa kuti tinge tichizonoisa pamusha iwoyo, takabva tachizotaura nasabhuku vemunharaunda matainge togara tikavaudza kuti vange vachititsvakira munhu aikwanisa kuti ange achizotitarisira musha wedu. Vakabva vati ivo vainge vaine muzukuru wavo uyo ainge ari kuJoni. Tikataura naye akabva achizobvuma kuti ange achidzokera kumusha kuti ange achinoshanda. Ndokubva achizodzokera kuZimbabwe akatanga kugara pamba pedu. Tikatotanga kutoitawo zvimaprojects zvekupfuwa nguruve uye zvekare tainge tatotengawo mombe dzedu 4. Saka ndiye ainge achitifudzira mombe idzodzo. Kurima ainge achirimawo chikafu chake chekuti ange achidya uye zvekare taimupawo kamari each and every month. Saka dambudziko rakazotanga apo patainge tava kuda kuupgrade musha, tava kuda kuisa masola. Akabva achizoti iye ainge aine vanhu vaainge achiziva. Saka takabva tachizomutumidzira mari. Takamutumidzira mari yacho yainge iri half
kuti anga achizobhadhara vanhu vemasola. After masola tikabva tachizoti borehole. Saka patakazoti tainge tava kuda mapictures kuti tinge tichiona kuti madevelopments ainge akamira sei, mapictures haana kuuya. Mukoma kuzosvika murume wangu achizosimuka ndokubva achizoenda kuZimbabwe, ndokubva achizoona kuti kwainge kusina kana chainge chakamboitwa paground, akazodzoka kuno. Saka takatanga kutaura naSabhuku nemusukuru wavo ainge atotiza, ainge atova kuSouth Africa. Ndokubva murume wangu achizouya akati ainge akawana imwe ng'anga iyo yaikwanisa kuti inge ichizogadzira muzukuru. Sabhuku dzatakaitiswa takanzi taifanira kuti tinge tichizotenga chidhori. Mushure mekunge tatenga chidhori taifanira kuti tinge tichizotora bepa replain white. Tikaita saizvozvo tikabva tachizonzi tinge tichinyora zita rake. Inini ndakanyora surname, murume wangu akanyora first name. Tikanzi tinge tichizoisa mhiripiri. Tikabva tachizosungirira bepa iroro pachidhori tikanzi tinge tichichipisa. Izvi takazviita, it was 12 midnight. Tainge tichitotaura navo sekuru vekuMalawi pafoni. Tapedza kuita saizvozvo takangoona kamoto ako kainge kachitamba kari mumhepo. Vakatiudza kuti zvainge zviri zvinhu zvavo izvo zvavainge vachida kuti zvinge zvichinzwa munhuwi wake zvinge zvichizoenda kuJoni. Saka akazoita accident. Hanzi ainge achiita zvekudhiraivha zvimotikari zvemauber kuSouth Africa ikoko, ndokubva achizoita accident. Saka isuwo tainge tisingazvizivi kuti munhu atofa. Asi musi waakafa murume wangu akati ari kubasa, akati akatogara padesk rake ndopaakaona dzvinyu iroro akangoriona rikabva ratonyangarika. Akatoya akatondiudza akati ndaona chinhu chandishamisa kubasa uku. Ndaona dzvinyu ranga ritori pasaidi nekompyuta ndokubva rangonyangarika. Akati dzvinyu iri kubva zvandakauya kunoku handisati ndakamboona dzvinyu rakadaro kunoku kuUK. Saka takangotiwo ameno. After avigwa ndipo patakatanga kungosangana nemamwe maspiritual encounters. Rimwe zuva ndakati ndichida kubuda ndakaona kuti motikari mangu mainge muine kitsi yeblack yandisina kuziva kuti yainge yapinda sei, nekuti motikari yangu yainge yakatokiwa but mukati memotikari mainge muine kitsi yeblack. Ndichingonopinda motikari kitsi iyi yakajamba ndokubva yatongonyangarika. Uye zvekare ndakati ndasvika kumashops ndapaka motikari yangu ndichibva kunotenga magroceries ndakatomboita maminutes akawanda ndichishaya motikari yangu. Ndikatoenda ndikatonotaura nemasecurity vava kuda kutondiratidza footage. Ndopakabva pachizouya mumwe security akati motikari yake 1 iripo apo paari kuti anga akaipaka. Vakatarisa footage mukoma vakaona kuti motikari yangu yainge ingoripo ipapo apo pandainge ndakasiya ndakaipaka. Ndakaita sekunge ndainge ndiri munhu ainge asingachazivi zvaainge achiita. Ndakabatwa nechadzimira. Ndakangoti ndichingopinda mumotikari kwava kutobatwa nechadzimira. Ndakaita almost 3 hours ndichingodzungaira ndisingazivi kuti kumba ndekupi, ndichingodhiraivha chete kusvika ndichizofonera murume wangu akauya kuzonditora. And to my surprise I had driven more than 50 k's kubva kumshop ikoko ndichitoenda in a wrong direction ndichifungidzira kuti ndiri kutoenda kumba. Takazoti tava kudhiraivha tichidzokera kumba. Murume wangu ainge atouya neimwe friend yake, ndiyo yakatanga kudhiraivha motikari yangu. Inini ndainge ndiri mune imwe motikari nemurume wangu ainge ari iye ainge achidhiraivha. Ndakavhunduka because takati tafamba kwechinhambwe. Ndopandakatarisa kune murume wangu ndikaona kuti ainge achitobuda ropa rainge rakawanda mumunhu, but pandakamurakidza ropa iroro iye ainge asingarioni. Takazoti tasvika kumba after about 2 hours ndopaakazoti iwe ko zvandiri kubuda ropa mumhino. Rakaramba richingobuda ropa iri usiku hwose. Tikazoenda kuchipatara but dambudziko iroro mukoma takangoti tichingonosvika
pachipatara ndokubva ropa richizotoregedza kubuda ndokuzodzoka kumba. It was very strange what was happening. Murume wangu akazoenda on a business trip that very same week. Ndakati ndiri ndega pamba, ameno kuti chii chandainge ndichida kubedroom, so ndakati ndichienda kubedroom kwangu, ndipo pandakanzwa kuti kumashure kwangu kwainge kuine munhu ainge ariko. Ndichingonobata door repabedroom ndakatonzwa munhu kukosora. Pandakatendeuka ndikabva ndachizoona kuti kwainge kuine munhukadzi ainge akapfeka zvewhite akabva anyangarika mukadzi iyeye. Ndakazongozviona ndava panze, handizivi kuti chii chakaitika, asi ndakazozviona ndava panze. Murume wangu achizodzoka ndipo paakatanga kuona zvinhu kuzosvika achizotanga kurohwa nezvinhu. So my husband has passed away. Sekuru avo vekuMalawi vakatibatsira, zvino vari kuti vari kuda mari yacho yavari kuda yakawandisa, ende kunyangwe dai ndainge ndiinayo mari yakawanda kudaro handifungi kuti ndaikwanisa kuzovabhadhara, because it does not make sense. Vari kuti ivo vari kuda 48,000 pounds. Saka zvinoreva izvo kuti kundibatsira havasi kuda kundibatsira kunyangwe ndichida kuvapa mari iyoyo. How am I going to transfer a lot of money like that? Ende vari kuita sekunge vava kutoda kutopfuma pandiri. Pavakandiudza kuti dambudziko iri ringe richidarika vainge vachida 48,000 pounds, ndakashamisika nazvo. Ndikati kwaingahwane makatiudza paya kuti matare enyu anoita 40 pounds nemishonga kuda ndiyo inozodhurawo, kana kuri kunzi vanenge vaine mishonga yavanenge vachifanira kuti vange vachizokutumidzira ichizouya kunoku kuUK. But mukoma vakati zvakasiyana nekuti izvi zvava kuinvolva hanzi mweya wengozi. Ndikati mweya wengozi sei? Nekuti hatina munhu watakauraya. Vakati kamoto ako katakaona kachibhururuka, hanzi even though zvainge zviri zvinhu zvavo izvo zvakaenda zvikanorova muzukuru waSabhuku, but hanzi zvakatumwa neni nemurume wangu, in which vainge vasina kutiudza kuti mhiko dzatainge tichiita dzainge dziri mhiko dzekutouraya munhu. Saka hanzi ngozi iyi kana tikairegerera, kana ndikasavapa mari, hanzi ichapfukuta vana vangu vose zvese nevazukuru. Hanzi yobva yachizotanga manje kupindira hama dzangu inini, nekuti ndini ndasara. After yapukuta hama dzangu ichatanga kuteverera kudzinza remurume wangu, nekuti hanzi zvakangofanana nekuti takaponda munhu izvi zvinhu zvatakaita. Saka I am desperate mukoma. Dzimwe nguva ndinombofunga kutobatwa chaiko nemweya wekuda kuzviuraya, but ndinoti kana ndikatarisa vana vangu ende nekurwara kuri kuita mwana wangu, ndinoti kana ndikazvipfuudza inini manje apa ndirini ndinoziva kuti chii chiri kukonzeresa. Vana vangu vanongosara vachipukutwa havo nemweya wengozi. Dzimwe pfungwa dziri kuti chidzokera kuZimbabwe unotaura naSabhuku unge uchivaudza zvose izvo zvamakaita. Taiti yainge iri revenge, but hatina kunge takaziva kuti zvatainge tichiitiswa nenyanga yekuMalawi takaitiswa zvinhu tisingazivi. Vakangotiudza kuti ndo zvainge zvichazotibatsira kuti muzukuru uyu ange achizonogadzirisa pamusha pedu, sezvo painge pasina madevelopments ainge akaitwa, yet tainge takamupa mari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Vari kutsvakawo advice, voita sei, uya here kunoku kuAfrica votaura naSabhuku vovaudza kuti izvi ndo zvavakaita. Vakaudzwawo nen'anga kuti this was the best thing that they could do, kuti vakwanise kuzonzi pamusha pavo pange pachizonzi pagadziriswa masola nemabohol sezvavainge vakatenderana nemuzukuru. But unfortunately hanzi muzukuru akabva achizonofa. Saka muzukuru uyu hanzi avakomuka ngozi, ndiye akarova murume wavo, ende vakaedzawo kuti vange
vachindibata ndokubva vachizouya kufacebook, but it was already too late. Hanzi murume wavo akatoshaika last month. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Kana kuri kunzi munenge muchibatsirawo, you can reach out to us as well, tinge tichizoona kuti vabatsirikana here vahanzvadzi vedu. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma, ndauyawo pano ndine secret yangu iyo yandinayo. Ndinoda kukuudzaiwo izvo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizoregedza kuenda kuchurch, ndinge ndichingozviudza kuti ndichazongova munhu anongonamata zvake mumba zvekuchurch. Ndakasiyana nazvo kubva gore rapera iro. I was a businessman mukoma, and life yainge ichinyaso kufamba zvakanaka, saka ndakazotanga kuenda kune imwe Pentecostal church. Ndakati ndava kuenda kuPentecostal church, and the Pentecostal church iyi ndeyekumusha, it is a very big one. Saka nekuda kwekuti ndainge ndiine mari, ndakabva ndachizokasika ndikabva ndachizopiwa chigaro muchechi. Ndapiwa chigaro ichi ndainge ndava kunzi paya, kana kuri kunzi panenge paine mapledgings avo anenge achifanira kuti ange achizoitwa, ndainge ndava kupiwawo task yekuti imi sezvo muine chigaro muchechi munofanira kuti munge muchibvisa mari kusvika palevel rakati. Ndo mashandiro avanoita muchechi imomo. It depends nekuti une mari, mapledgings ako avo aunotarisirwa kuti unofanira kuti unge uchizomaita. Uye zvekare nechegumi, sezvo ndainge ndiri munhu ane mabusinesses, ndaitozivikanwa kuti how much am I supposed to pay each and every month pamapledgings angu. Saka mazuva ekutanga, sezvo ndainge ndakaiswa padhuzesa nevakuru vechurch, ndaitozviona sekunge zvinhu zvandainge ndichiitiswa zvainge zviri izvo, and it followed the guidelines of the Bible. But ndakazoona kuti ndainge ndava kushandisiwa nechurch. Dzimwe nguva motikari dzangu idzo dzataishandisa mubusiness, because ndakazotosvika pakutodonha zvekuti kutaura nemi kudai I'm still recovering. Motikari dzangu mukoma dzainge dzava kutoshanda semotikari dzechurch, and ndainge ndava kutoregedza kuita mamwe mabasa angu, ndava kufokasa pane mamwe madevelopments avo emuchurch. Pandakazonyanyisa kunodonha, church yainge yakawana ground nechekare, so they were already building foundation yainge yakatocherwa. Ndakabva ndachizonzi ndinge ndichiita mapledgings, not emari but eworkforce yangu, sezvo ndainge ndiine 2 macompanies econstruction. Vakati church yainge ichifanira kuti inge ichizokasika yavakwa, nekuti ndo patainge tava kufanira kuti tinge tichizotanga kunamatira ipapo. Saka ndikabva ndachizosiya mamwe macontracts, izvo zvakazondiaffecta mubasa rangu randinoita, nekuti some of these contracts ndainge ndiine a timeline yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizomapedza rini, but ndikabva ndachizoisa effort kuchechi, ndikabva ndachizotanga kushandako ikoko ndichiti tichakasika. Saka zvakabva zvachizonondikosta. By the time when I saw kuti apa ndiri kushandiswa, ndainge ndaita malosses akanyanyisa, ndikabva ndachizoregedza kuenda kuchurch. Pandakaona kuti it is not a church but it is a cult, ndakazotanga kushorwa, uye zvekare ndikanzi inini ndakaromba, hanzi upfumi hwangu hahuna kuchena. Ende munhu wacho uyo anoti akaratidzwa zviratidzo achioneswa kuti upfumi hwangu hahuna kuchena, ainge atoriwo munhu ainge achitomboshandisa motikari yangu. Saka pandakaona kuti zvainge zviine kushandiswa mukati, this was after vauya kuzokumbira imwe motikari yangu, vakaenda nayo kuZimbabwe, imwe BMW. Saka payakadzoka ndakaona kuti yainge ine a lot of scratches. Handina kukwanisa kubvunza hangu, but ndakabatikana nazvo. Saka ndainge ndava kuti kana vakuru vemuchechi vakauya kuzokumbira any of my car, ndaikwanisa kungoti pari zvino motikari iri kufanira kuti inge ichienda for my repairs. Saka ndo pandakatanga kuona kuti ndainge ndisingachafarirwe muchechi, and kwainge
kwava nekakushorwa. Ndaiti kunyangwe ndirimo muchechi waitonzwa kana masemon kana kuri kunzi anenge ari munhu uyo anenge auya akambouya kuzokumbira motikari kana ndakamunyima aizoti kana oparidza aiparidza achiita sekunge ari kunanga ini, ende marriage yangu yakapotsa yatoparara because mudzimai wanguwo iye ainge ainewo zvaainge ava kuudzwawo nevamwe vakadzi vevakuru vemuchechi. Tikakasika tazviona kuti marriage yaikwanisa kutoparara sekutamba sekuseka, ndipo patakabva tachizosarudza kuti tinge tichibuda muchechi, apo pakabva pachizoparidzwa vhangeri rekuti upfumi hwangu hwainge kusina kuchena. And the sad part about it is that vanhu vemuchechi imomo they believed it pavakanzwa vakuru vavo vachiparidza vachitotaura zita rangu kuti ndainge ndiine upfumi husina kuchena ende upfumi hwangu ndehweropa, nekuti vakauya kwandiri vachida kushandisa motikari dzangu, some of my luxury cars. Ndikaona kuti hazviiti kuti motikari dzangu dzirambe dzichingoshandisiwa dzodzoka dziine mascratches, because some of these cars hadzitodi marodhi ekuZimbabwe because anenge aine mapotholes. Saka motikari dzangu dzaidzoka mukoma dziine heavy damages, dzava kutoda kutogadzirwa. Saka ndainge ndichivanyima, vainge vasingadi kufamba nedzimwe motikari dzakaita sema-Toyota Hilux idzo dzinoshandiswa nevakomana vangu kubasa, nekuti ivo vaizviona sekunge vane mari stereki and they deserved to drive some of my other cars. Pane pamwe apo pandakatombokumbirwa Mustang ikatoenda kuZimbabwe, yakadzoka ine ma-heavy damages mumafenda. Kuigadzirisa mukoma yakandidyira mari yakawandisa. Saka ndakazosarudza hangu kuti ndinge ndichibuda muchechi. Ndakashorwa zvisingaiti ndikanzi ndainge ndabuda muchechi nekuda kwekuti ndainge ndakaromba, but ndakati hazvina hazvo basa. Handichabhilivhi mazviri izvi zvekuungana panzvimbo imwe chete muchiti munonamata muri vana vesangano rimwe chete, vanhu varipo pakungokushandisa, especially vakakuonera kuti une mabusinesses ende une mari vanokushandisa. Ende chechi yakatovakwa, ende chechi iyi kuvakwa kwayo mukoma ndini ndakashandisa workforce yangu, handina kana sent randakapiwa pakuvakwa kwechechi iyoyo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vakasarudza havo kuti vange vachiregedza kuita zvekunamata, vange vachingo namata havo vari mumba nemhuri yavo. Zvinoshanda here zvekunzi hausisina kuchechi kwaunoenda, you just pray with your family pamba penyu? Does it work? Kana kuti you are supposed to be around other people, to pray with other people? Tell us what you think in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandinayo. Aiwa business mukoma, I can safely say kuti zviri kuita ndiri kutoraramawo ka life kari bomb than life yandainge ndichirarama apo pandainge ndichiri ku South Africa. Ende kurudziro yangu kune vamwe avo vanenge vachiri ku South Africa, kuno kuZimbabwe kana ukakwanisa kuwanawo mukana kunoraramika, ende unenge usisina ma-stresses au ataiwanzokuita vamwe patainge tichiri ku South Africa, ekungofamba uchingocheuka uchiti zvimwe kuda ndichasungwa nemapurisa. Kubva zvandakauya kunoku ndinorarama a stress free life, but kana usina business raunenge uinaro kunoku unotambudzika zvisingaite. Nyaya yangu zvizere yakamira sekudai. Ininiwo ndakaitawo zvekuromba kuSouth Africa, vanokuti ukutwala. Ndakaita ukutwala pandainge ndichiri kuSouth Africa, kwandainge ndichigara kwainge kuri kuDurban. Saka ndainge ndichishanda pane rimwe prazi. Paprazi apa pakazouya umwe mudhara uyo ainge ari wekuMalawi. Saka mudhara iyeye akabva achizondiudza kuti
iye ainge aine mishonga iyo yaaiziva kana kuri kunzi unenge uchida kudiwa nevanhukadzi, because painge painewo kamukadzi kandainge ndichida ainge ari muZulu, but ndaitozviziva kuti kunyange ndikamupfimba aisambofa akandida. Saka takazoenda musango, akabva achizondibaya sekarudzi yangu nemunzwa, but akangoita zvekungondijunga, ropa rikabuda. Akatora ropa iroro akaenda naro ndokubva achizondipa mushonga uyo waakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizounwa. Kubva zvandakanwa ropa rangu rakabuda kusikarudzi kwangu, ndakatanga kuona zvishamiso. Ndaiti kunyange ndichifamba vakadzi vaitondipfimba, vaitouya kwandiri vachitochema, vachitoda kutodanana neni, kusanganisira naiye mukadzi iyeyo uyo wandainge ndakaendera kun'anga. Akabva achizobatira pamuviri, but nhumbu yacho yakangonyangarika, ndizivewo kuti chii chakaitika. Saka ndakazotaura navo sekuru vekuMalawi vatainge tichishanda navo, ndikavaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachizoshandura mishonga yavainge vakandipa, nekuti ndainge ndichida mari kunze kwekungodiwa nevakadzi vose vose. Vakabva vachizochinja mushonga iwoyo, asi mushonga uyu vakati wainge uchazogara kusvika ndichizofa mumabhora angu. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka chibusiness chekuti ndinge ndichizoita. Ndakavabvunza kuti kokudzokera kumusha zvinoita here? Vakati eye, uchanorarama life iri bo, but haufanire kuti unge uchizoroora. Kana wafunga kuti unge uchizoita bonde nemukadzi, unofanira kungoita bonde nemukadzi anenge ari kumaperiods chete. Saka ndine hure iro rinogara kumaarea kwandinogara, ndiro randakaudza, but noti zvose ndakamuudza kuti inini ndine addiction yekungorara nemukadzi kana ari kumaperiod. Saka kana ari kumaperiod ndinotomubhadhara kamari kake kari bo, ndotorara naye, tava kutoita sekunge tiri vanhu vanotodanana. Saka ndakabva ndachizodzoka kuZim, ndokubva ndachizotanga project rangu rekupfuwa huku. Iko zvinozvi ndava ne31 years, handina mwana, handina mukadzi, ende ndine nguva dzekuti kana huku paya kana dzava kuda kunotanga kutengesewa, ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kumatanga huri usiku. Ndinototaimira apo kana kuri kunzi vashandi vangu pandinenge ndaziva kuti vanenge vakarara, ndinotongosvika ndopaka motikari yangu somewhere else, ndobva ndatopinda mudanga rehuku, ndobva ndabata huku, ndobva ndarara nayo. Ndinofanira kuti ndinge ndichibata huku 4 usiku humwe chete, ndobva ndarara nadzo pabatch iro ratinenge tava kuda kuburitsa. Nditori nemacontract nemasupermarket nekuda kwekuti ndinopota ndichisika bonde nehuku idzo dzatinenge tava kuda kutengesa. Tinototi tava kuda kunoburitsa huku idzo dzinenge dzichifanira kuti dzinge dzichitengesewa, tinenge tiine maorders anenge akatowandisa kutodarika huku dzatinenge tiinadzo kumatanga. Dzimwe nguva tinokwanisa kutoita maorder ehuku more than 3000. You won't believe it. Vamwe vanhu vachitambudzika nawo maproject ehuku. Isusu dzedu huku mukoma dzinenge dzakatobhukiwa nevanhu, dzimwe dzinenge dzichitodiwa nemabig supermarkets. Izvezvi ndiri kutofunga kutoti ndinge ndichitovhura riri butcher, but ndaneta nekuramba ndichingoita bonde nehuku. Kana neni huku handichatokwanise kutodya huku because ndava kunzwa kusema. Ndinongotanga kungofunga kuti saka umwe munhu achatonodya hurume hwangu here, nekuti ndinotorasira mbeu yangu dziri huku idzo dzandinoita bonde nadzo. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Kana mukazoposta mozondizivisawo, ndichange ndichizokuudzaiwo. Kana muchida kuti ndinge ndichikuudzai zvakaitika ipapo kubva zvandakatemererwa idzo nyora, handingati inyora, but nekuti ndakangojungiwa chete nemunzwa, ndinokwanisa kukuudzai zvimwe zvakaitika. Vakadzi vandakadanana navo, ndakatodanana neumwe mukadzi wakansela ikoko kwatainge tichigara kuDurban, ende iye akatonditsvaka akandiudza kuti aigara achingorota achisika bonde nemurume akaita seni kusvika achizondiwana papazi pandainge ndichishanda.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things they do happen in this world. Hanzi vava kutosema kutodya huku because ivo vanoziva mabasa avo ehunhubu avo avanoita. Kurara nehuku idzo dzinenge dzava kufanira kuti dzinge dzichienda kumarket. Zvakangoma hazvo vedu we. Saka vanhu vanenge vachitodyazve hurume hwavo paya pekuti unongonotenga huku, wotoitenga huku yaya motouya motoiuraya yotoundurwa yotongogezwa paya yotonzi mupoto. Obviously hurume hwavo hunotosara hutorimo hameno. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Makuna chaiwo.